Zvikoro zvemanikalendi zviri kunetsana nehurumende sezvo zviri kuramba zvachose kutambira mari yeZimbabwe Gold ichangoburwa zvichisimbirira kubhadhara mari izere nemari yekunze. Awa sabi namu nauza buda vitara mzora nazi kuti bo subscribe bo like kutina on the bell icon. Tipi na naumunonzi sezvisina kukwana vangu vadzidzi svondo rino vakapedza nguva yakaoma vari mumutsetse yebhanga uko kwainzi kune dambudziko remambure emari yemuno. Zvinoshamisa kuti vamwe vavo vaitengesa neESD vakashandirwa nyore. Zvikoro zviri kuvhura timu yechipiri nemusi wechipiri. Kunyangwe zvazvo mari itsva yeZig yave kutambirwa zvikuru muzvitoro zvikuru nevatengesi vezvitoro. Zvakafanana hazvingagoni kutaura pamusoro pezvikoro zvinenge zvisina chokwadi nemafambiro azvo mukugamuchira mari nemitemo mumari itsva. Sandozvikubuda panapa zvinzi aiwa zvikuru nezvitoro zvinhu zvitu zvakasiyana. Zvitoro zvinogona kutora new currency nekuda kwe mitemo itsva, asi zvikoro zvinonetsa kuti itore aiwa mari itsva kana structured currency iri kutaugwa nemapolices mazvo isati yanyatsokuona kuti mari inovasvitsa kupi, nokuti zvikoro zvinokwanisa kuzopedza temu icho chakutora nalosi vacho kana chisingasakwanisi kuprovida service aiwa kuvadzidzi. Ndonhau iri yachitaugwa panapa nevanhu vekumanicaland vachiti aiwa zvikoro zvava kutoramba mazigi achiti aiwa vanangwa badare school fees maus dollars. Saka muri Zimbabwe tinotudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi aiwa chatika mumanicaland. Pinei mukomment section medu zvemafunguro enyu aiwa musanganwa subscribe kulaika chinotanotibele.